Ima pamene pa mzukulu wanga. Adzimira akuipapo mzukulu. Mutani mwepo mzukulu. Makadiko azukuluko. Yo. Kupeza wamwe ndikwa Moresa ndawingerera nditi mutitani ukupeza so adaika face pass so. Andukona vana vazhinji ndikwa Moresa asi face dzawo dziri pasi ndizvo nayi. Kunge valoyi. Iwepo imva mtima wako sokufara. Munhu wese unofana kunzwa moyo wako kusununguka kufara ndizvo ka. Sezi dachita mzukulu wanga umenewa. Sezi wakata mzukulu wangu ala hapa nasuno anditi ka Janet. Janet. Akufara. Janet. Utawa kabanga udatiniwa. Ukufara ere kana kuti moyo wako kubhekana. Udatawira chani wepo? Ufarira chi mzukulu? Ufarira kubiswa uri. Cha mzukulu wanga. Zvakanaka mzukulu wangu anditi ka? Ndikupona kumene kwa ndafika lero. Kwatiri kuno ndekupi kuno? Kukeri. Machani? Kuchi? Richani wazukulu wanga wa Keri Beatrice. Makadimi mimi Keri Beatrice. Keri Beatrice oye. Keri Beatrice oye. Vamfiti pasi nawo. Nada za kusokomezana, nada za kuchiti wantu adirize ulianta kwa najeda. Hanzi pasi ni wana wasingadoto wa mwana wabatsiro uye wa mwana wasunungulu ndizvo nayi. Tana lefa nedra mrachita siyayikwa mabwera mtare yanga kusta. Hanzi mukona wazukulu wangu ndikuda munhu anogona kutsanangudza kubva pavakauya kusvika kumatare yangu kuti chii chakaitika kusvika kuti svike panapa. Ndikuda munhu wana akagona kuona zvakaitika. Ya, gogo wauya. Alright, uyamira apa gogo. Ndaivemo. Vakoma vangu avakura. Avadika. Ini ndiko. Vakatanga amaigu ava. Vakatanga kungoita semunhu yakupenga. Tikatora nguva refu. Ndofunga zvakatora 2 days. Kune vava zvakabata zvakakumidza kuregerera. Kusikana nhasi ndiripo parandisusuruka. Ndozvandakaona nasekuru. Wamenewa wanamboya monza peza ndavamviso wafuna tandiza nayo. Ava vazukulu vangu vakauya kumatare ndizvo nayi ka. Ndobva ndavabvunza kuti munoloya here ndobva varamba ndobva ndazovasandutsa kuita valoyi vacho. Ndobva vakazotanga kubvuma ndizvo nayi. Mbona mbowana bvana ati imene ndakata mangu ameneya nditwata na life na. Mumwe nemumwe akabvuma nekwa akabata mishonga yake akataura sekuru ndakabata mishonga kwakati ndinokumbira uregere ndosaka maona ndauya pano ndizvo nayi. Yani tumeneo asubua sona nkata na mangwa untari yanga umeneko ndinamvera ngono sajiti mishi ndala mako. Janet ulibe chapizi muzi ndakambata nemishonga yangu but paakasanduka airadzana nemumwe mwana waanoshandisa waitaura anogara kuno kanonzi Mishi ndiani? Katipani. Mishero. Katipani. Mishi uya. na tre wachita ngono umika pamene. Right, mwana mudiki aite kumisa pa media anditika ngagara ali koko. Mbewa amene udangu amana na amika wabua mishako ilate. Asi mzukulu wangu pakabata nemishonga negrazi rangu airatidza kuti aitaura nezvamishi zvakanyanya ndizvo here? Buani mwapo daika. Imi vangu alipo dairaika? Taimwe wachitaura taimwe kuti mushonga sekuru vana. Kabanga ndina nama yangwana achete. Kana ndichinyepa taurai ndikunyepa. Aiwa musunepa sekuru. Jane tumeneu mtwabeko ya mangu adakata wadenga wachiti watalize sama. Ndida kuti mimi Janet akudze munhu akampa uroyi nekwa akabata mishonga. Nemunhu akampa mishonga nokuzompa uroyi. Ndoda kuti azvitaurire nemuromo wake. Aiwa. Ini ndakanga ndakaisirwa mushonga mubhodhoro rekuzora. Neshamwari yangu yakafa. Uri weraki. Neshamwari yakafa ndaudzira kuti mune zvakadaro. Ndosaka ndikukumbira kuti sekuru ngavandibvisire. Nyabe umeneo da kuika zimango lake ndupona. Isabindi se. Iwe munhu akakupa uroyi anonzani? Anzi Regina ndizvo naye? Apa menepo da bwa bwino. Apa kutaura zvakanaka asi kunjenga. Regina ndumeneo da kuika nchodozi rero rachita nikapia ndachezi ku. Nasi uno tinochema na Regina. Ndiyakapa muzukuru wangu uroyi ndizvo naye? Saka muzukuru uyu dzimwe dzenguva hakusi kuda kwake but akapiwa uroyi nekuda kweshamwari ndizvo naye? Yakuika pa kwanza chiti
wameneo wanagulisa nkanu za mfiti wana Valerio na wameneo wana Janet na na Joyce ndama yako John ni Antaras ni Antaras na suno mzukuru wangu ndakamtalisa anoloya na Joyce na Janet wachishandisa zvakale munhu anonzi John ari kupi pana na sekuru ino ndinotorwadziwawo nekuti ndine hashana nateta ngoti jere zvaro rinotonga vanhu asi dai pakuti hapa dai ndavatema nedemwana tete Nadre ine wofuna kutaniza vantu wada. Aiwa. Ine nditendere vanhu anotaura kuti takubatsira zvokuurayana ndizvo nai. Wamene walibe vamvi ile rofuna kuguduza mtu mwenewo chodozi. Ava vazukuru wangu wavhuma kuchena saka tinofana kuti kana wavhuma kuchena tofana kuwasunungura mune zvakanaka towirirana nawo ndizvo nai. Lero ndofuna kutaniza wepo Janet ndichiti liakabana tabu chabana na nasu unoda kubatsira Janet tiri pamba pa Janet ndizvo nai. Tava papa Janet muzi wako wepo umuzi wachita nkwenyani ulanda udakhala na wa kunya wepo wachitansikana tabani nasuno zimenezo ziyakulandira na mtunzi wako wepo chapo ndakatasa mu shauno chero ndakatasa mu mvulu wa Janet andisikuona pali pamusha pa Janet pana over mazunzo sabuku alo natapro so meneyo chago umeno yachitiano ndimtanda Adam uyu muzukuru wangu asi ndinoda kumbatsira ngawo yawo chairman kana chida kuya chairman anzika mdau yayi chairman nda Baba chairman makasununga ngweri kufamba danza meno ukamira nyinyi hapa chairman pana mwana wenyu labza meno uyu nomzero ha so na mvera ndata muzi meneo ulibe muzi wake so zimenezo zidamulandira ndizimeza nafuna chini hani tosanda tala kuti uya usimusha wake ukutala kuti uya muziwe mundu wabwera ntare yanga wachoka kuponi wachoka South Africa wachoka kuponi inde namkadaema zimenezo zidakupambeza ndasikata banopo damkona inini chero kanzo wabva ku South Africa chero kanzo wabva kubi akuna munhu asakafambe no uroi wake ndizvo naye jure adauruka na nturizi yake tabamu muroi anofamba na uroi wake mazinzo so umeneo iwepo sabuku ndati lero ndichite ndimbambaye hanzi iwewe ndokumira sabuku panano zero uyu achigara muno ava gogo generator mwachani ya mzukuru anogara nada alikufunza abantu badege aiwa andikuvunza walu veruzhinji so limenezi alichopo mfiti kabanga iwepo uli buluwayo kabanga uli kuponi mfiti udankama kumeneko kadanka hanzi chero kanzo uli kubulawayo chero kanzo unekunyika ipi muroya anongoyeno kwa uliko kwa ananguwa yekumisa kuyeko ndizvo naye so ndachiti sori kuna msodezi kwa na wantu amuzi umeneo ufuna kupambaisa sadakata kupera panagona machaka hanzi uyu tinoti sori kwalidzo nzvimbo ino nekuda kuchenesa mwana wenyu chero masabuku musina kusumwa but munhu anogona kucheresa musha wakali yega ndizvo naye so iwepo Janet yo Janet ngani mene zokera napo nyaya tukita vana pakumanikidzo ere ai ufuna bwari poni una amene wasda amene asakatu uruda kuudza vanhu kuti uroi wakaipira pakuita sei uroi wakaipira pakusangana nevamwe vanhu mfebia wanachadaka chii chinoitika mufamily kuti mugone kutadza kunzwanana Nengo usina kumira zvakanaka kuti uri Nandre buwe wepo kuna jomango zvakanaka amene naaka wataurire vanhu kuti uroi chii chakaita kuti uroi uipe chakaita uroi uipe ndechekuti aunzwanane nevamwe amugarisane nevamwe zvakanaka mumusha wera kungashitovu zvakanaka muzukuru wangu ndinoda kuti undiudze kuti Joyce ndiani wako nini wangu umene nomusora samikedu mako Joyce mukumuona ere Yo, dini pano. Akala pana uzbe yo. Zvakanaka. Yo Joyce. Seguro. Munhu akakupa roya anonzani? Snodia. Okay. Sala vinu jama Snodia. Maoko munhu wese ndizvo naye. Na mami mwepo munangonza mbachita. Na mami wako iwepo. Kumba kwa Snodia. Kuda kuzoenda kunobvisa zvinhu zvake.
Andisi kupa hangu date. Asi nasi ndambotata bvisa zvinhu zvani? ZvaJanet ndauda kuenda naJanet mumarket tobvisa zvinhu zvake. Ndizvo nai? Zimene zilibe za muzi ta na 3 ni za umene zinsola nada mwepo wantu yapi kumene mlabwa mawa mlachiti muzi umene udachitwa zimene zinasola na 3. Kotozotaura kuti aiwa musha uyo kabvisa zvinhu zviri zvemo. Zvinhu zviri kubvisa ndo zvaJanet, ini naJanet tikuzowana tiri vangani? Tiri vaviri. Ova? Masvizwa? Ndimene ndabva ndati kambuzi kunyira pa anthu standire inja. Hanze mbudzi kuberekera pa vanhu kuti itandiro imbwa nditi? Chakufana muntu wese sikuduka kumene konusola. Vanhu vese ngavasuduluka. Dalak. Da ground varakanaka panapo. Iwepo Jimango sirakona kupo? Iwe Janet pakaya panapa unorara mupi? Uiponi kala wangu ya dagonamo. Unorara mupi? Ande. Inzele mpiti. Mazi na mpupi ikamenemo. Ikamenemo. Wene mvula msikana? Imapa menep. Sanganisa. Bata chimbwe. Jinga mvula. Ika nyumbura yako menemo sana. Chupi za magogo ndisponi. Chupi za magogo. Anje mvula mu. Mvula hivi mbawezi. Chodo za kama lasi. Bwani ina hapo. Anje maya mvula. Ivelini set. Bata muso. Maya mvula besi. Ika edizo. Sir kamera bab. Maya mvula. Anje maya mvula. Gogo wewe. Wela pa mzura. Anzo yao. Imapa menep. Maya mvula Imala yazi. Nikantoda mamene. Anza shimbo. Bup. Sauto. Yo sauti. Sauto. Endo masiyam. Sauto ngaibwere. Kamera mimi ndo samiyani. Piro ndiye notsamirwa nani yo? Wachani? Amenea. Asboyam. Sauto. Muna wike. Ikaza ba. Simba. Asikuruke bansi. Kada za Simba kwini. Simba
Kama kumene baje. Karabasi hapo. Karabasi. Karabasi mganga. Jamana saba tu atikale pasi. Atikale pasi. Guru ya batu kwa nasa hivi. Ziwepo dafu achiponi. Nyalana yako John. Iwepo ile mzukuru wanga Janet. Yo Janet. Regina ndo mzee. Regina ndo mzee. Ndiye kanga akandipa bhodhoro. Okay. Ile rofuna pesa? Ndiye anga akakupa bhodhoro nasoda uliona. Azina maana. Zvakanaka livhise bhodhoro racho to. Langa akakupa. Chodoza tamu. Andiratidza vanhu bhodhoro rakapiwa. Ndiri umwe. Bhuwa pamenepo isola. Isa. Kata pamenepo. Ya chabwino. Kata. Kata iwepo. Ndike imene. Hanzunza embe. Cha. Tayari sabe ya oponi imene. Hanzembe ndiani? Ha? Ndine ndamwika mwemene. Ndinda kamupa ere. Ya. Rit. Lini? Mai manja. Choela vini. Zvakanaka zukuru. Iwe bwefibia na umene ozabo ikaine. Iyi ndikuona ese hama yako we. Bo? Uya kasaka ndikatadzokachira mbuya wakandichengeta. Nantre. Asi zvandikubvunza. Mzukuru wanga, iwepo urata nantre uri apa nditi. Iwe mzukuru asikudaira zvandikutaura iyo kai. Taura zvandikutaura. Ndikudzika ndimata isi ama yenyu here ndikati aiwa ndikatadzokachira here mbuya wangu wakandichengeta. Izakwacha kuchoka kupona? Zvokwacha zvikubva kupi? Ine ndabvunza ati. Indakubvunza. Imene kabanga ndiyako. Ndakuti hembe ndiani? Aiwa ndiye gogoi. Cha mzukuru wanga. Zvakanaka utopedza pindura. Kana nkhani yani mene? Nawe ugadzira ndiani? Ndizve gogoi. Cha mzukuru. Zvakanaka mzukuru. So wachirongo na wanalita sikumani iwepo ni msora. Wakamboona munhu anonyepera kuprofita asali muroyi? Kana raifa wamene wachimugonza yemo. Munombozere kuti unoona kuprofita uri muroyi? Na uchita nyabezi iwepo dari mfiti. Kana kutoti wewe unoita ng'anga, iwe uri muroyi futi, unoziya? Wangu amene achida kumwazi atatu. Kana kuita ngemo munhu anoziva stereka asi uchiziva uri muroyi, tichinyara kungokutaura zvedu. Mama tarafini wachita wamene walachita kampiandi. Edmana sidise ida. Ndoda kuti pamuli chero kanzi vazukuru. Ndoda kukudzai varoyi vese dzinza rinori. Mazvinzwa ka? Wamene wadaruka jumbango ndidapeza tafaina nashi. Kune vanhu vanonyepera kuziva asi vasingazizive, asi ini ndoda kuvasandudza kuita varoyi vacho vari kunoku. Mazvinzwa ka? Yalele sondo wachorodose ndo aike mangwa ya mvindo inasakana namu. Ndoda kukuratidzai rimwe simba ramusati maona mukati meupenyu hwenyu revamwe vanhu vachanditeera muchiti vana vadiki asi nharo dzavo dziri dzeuroyi. Ova? Mazvinzwa ka? Nada uchiti muntu wachita mdara uweta wadara tu wamene wampitu upera na wang'ono wamene asoke anayachata. Ziko! Hanzi ndina vamwe vanhu vanditambira vakandipindura mashoko asina kunaka asi vanhu vavo varoyi. Ova? Mazvinzwa ka? Ndaweka pasipepa mendo pa ajeni ndachiti ine ndidakata yama ndidakata yome nero wanama. Kana mune nharo nazvo ngauye apindewo pagirasi sekuona kwamukaita nditaura nemazita here kuti nenge nanenge ngauye apinde pagirasi. Seketa kwacho ndisesimasesi napo. Kana mune nharo ndikutumire vamwe vanhu 4 chete chete kuti vadiki but ngauye apinde pagirasi asi varoyi. Tafini Esnefia Serita neakamo na achete. Regai timbonzawo tsitsi nechinguva chidiki ndizvona ika. Nekuda kwokuti uroyi hwawo tine nawo but vatitambira panyama ivo vari varoyi. Ova? Mazvinzwa ka? Ndindu akapa na jejisi. Ya jejisi meno ine sanya besi ndidapeza nchita. Ndine munhu muroyi mukuru anodhiraivha ndege dzevaroyi anditambira panapa handina kufara nazvo ndizvona. Umeno ni ukarakana na Yakobo.
Iwe muroyo uri kuzviziva kuti ndiwanditambira nenzira isina kunaka, wada kunditasa kundiite basa panapa, ndokumbira usiye kuroya, usadisturba nene ndinokunyadzisa pana vanhu, ndizvona here? Inzera je ndini amene wasungwera iti mthale yanga na mthale achinubwera montani achitabwera izi. Kana nini ndisina kuya mudale rako rohuroyi, usandiise momo. Iwe kana uchiroya, ziva vanhu vaunoroya nawo ana Janet anditika? Na amene asala pako pachitani amene asala kwanza njito ya madindi ya chapa. Ukada kuroya, uroyi wako chikubudisa pachena pana vanhu ndinokufumura wakanyara. Ufa? Wasinzoka? Chao. Iwepo ndikambia ndi Edman shit. Urikona mzukuru wangu abvuma kuchena zvakanaka, ine ndida kumusunungura, ndizvona here? Na muzi wa umeneo ndapana chiti umeneo nimsola. Ifebia yake wanajomanko wanatata walikacha idhamini walachita. Ndinozera na hama dzake kusangisira ana Justice. Nditika? Atiziye nasuno ari kupi? Ana Nyasha atiziye nasu ari kupi? Ana Try atiziye nasu ari kupi? Ari kupi, ndizvona here? So zidege ikaruma na njido ine yanifuna chiti ndibambaze nyasa. Ndine basa rakakura. So mzukuru wangu ndida kumusunungura ndokumbira muye naye kumatale. Ndumvise nawo dzeuroyi dzese uroyi wake kusvika wapera mozogara naye zvakanaka, ndizvona here? Mangu amene adaikiwa achita mfuira ine achimbitapo. Ya lero ngona mufebia udabambaza acho mangu. Tinoziziva kuti vanhu vakawanda vanhu vechikadzi munotsvaga mishonga yemupfuwira. Ndizvoka? Munotsvaga mishonga yelaki. Asi muzukuru wangu akakanganiswawo nemunhuwo aifungidza kuti akumubatsira, asi kuti uroyi anotsvaga uroyi achida, masinzoka? So iwo muzukuru wangu afuna kuva kuti ngona arapasha amene ansatu. Ko hama dzako uda kuti kudii muzukuru? Ndoda kuti vandiregererewo, ndakaita ndisingazivi. Kutora bhodhoro iro. Wachilongo na Hanzo vanokumbira uregerero pabhodhoro iri, ndizvona here? Ko hama dzacho? Imi hama dzacho muwane moyo murefu, ndizvona here? Handiti gogo ataura ndiregerero pamishonga wandakabatawo? Watengwa here gogo? imwepo mudadziwa amenewa? Munoaziva? Nandre iwepo John ndachiti udaikiwa wa moshirita iwepo mchambi ya moshirita. John, urapa? Pesa amene yale. Ndakatoka iso driver wendege, driver wechisero. Asi nawo yako yese iri kumba kwa Joyce. Sizauluka kumeneko. Patichana kumba kwa Joyce ndopati chatsanangura nawo yako yo John, wasinzoka? Ndokumbira kusunungurwa na sekuru noti ndiri mwana mudiki ende handina chandinoziva kana chandakabata. Nanteya pro mzukuru wangu. Zvakanaka mzukuru wangu. Ndinoziziva. Chameni iwepo sopuku na daimenei idaidi. Gari na hapana kupera. Ndinokutendai masabhuku nzvimbo ino, kusangasana nemambo nzvimbo ino. Nebasa lese rataita panapa, ndizvona ika? So nufuna kuti befebia tikale kumeneko afebia kupera siulike mnyumba imenei. Ndinokumbirawo vefamily vamire paimbapo. Pano family vamire paimba iyo. Vasiri vefamily mosuduruka. Vedzinza vomira pamusuwo peimba iyo vakagarapo. Size zimene zo chani. Katirezo sekuru wadatola nemi wadakenda. Akagaruye. Choka pamenewo. Suduruka ipapo. Baze sake. Buzi ndo zako zimelezi? Chabwino. Zaoza za kuchita na zikatule zimelezi? Leza kwa wapo? Basuka mnyumba mene ya tatu. Nari kambiande walidi akarabata na hosu. Hanzi mulikuona wazukuru wangu wanda wachenura. Mudzinza rao ndoda kuti muabvunze kuti masenemu yawo yakasiyana here kana kuti hayana? Kusiyana. Zani Ina vantu vana babongo. ndizani ndachiti napa kupera. Hanzi wakanaka ndinoziziva kuti ndana baba vako asi ndo vanhu vamairoya nawo chikwata chenyu takusisa iuroyi kuti musaroye zvekare, mazinzoka? Ndishaure. Watichani mzukuru wanga? Wati mzukuru wangu Valeria. Watichani? Andichaude sekuru. Kutakudha Bate maoko waita zvakanaka. Waampu. Wosiya kuroya. Iwepo Janet. Yo Janet. Ulafuna nkhani za mfiti? Uchiri kuda kuramba uchiro here? Yigari na manda. Bate maoko mzukuru wangu waita zvakanaka. Iwepo ndipo kutandiza uzavua na kutandiza. Iwewe hausi kukubata maoko nekuti asanda kubatsira, ndizvona ika?
Mawa ndikuruka nyumba kwako yopo ndifika tichita frijori mwenye ukachati. Mangwana ndikuya kumba kwako yo kunobvisa zvikwambo zvako zvinzo. So zidenge imene sanu ikariri muliro umeneko. Ndibatidzirewo moto. Monditsvagirawo mbudzi yakabereka kudhara ichekwe ropa racho tiso zvinizvi. Mzukuru wanga muzi una ruponi? Muzukuru wepanapa. Anyoko wa muzi nta Ndamenewo. iya iwepo mzukuru wanga nifuna chiti ugule mbuzi imene yatarapa ko tatutenge mbudzi tigone kuparadza hondo idzi iwewe wazinzoka Muri kuiparadza nasere seko nantre aisati weyatapo hondo ndo yati kutotanga kuparadza kuti 1 nasi mawa imwepo kumbe ili azani mangwana nada mawa ni atakamu mangwana ndo zuva rekupedzisira kuti vanhu ava vanofana kuya kumatare kwavo. Ndio usuruka uyumba yake nsita chimbanga nate. Tikaenda kumba kwake mangwana. Chawino. So zidenge imwepo bwani. Ikalili ama. Nawo dzizhinji tereka zukuru. Hanzi na sekuru nawo dzizhinji chidzisira maoko mangu. Ndinokumbirawo muregerere vanhu ava nokuro yakavaita ndizvona ere. Mzavua zimenezo za mbuzi. Munotaurira nakomana vangu. Akomana vangu anoziva zvinoitika taurira navanhu. Imwepo wadenge amweni jowa ikali na manjanga ndikambiande. Vamwe vose. Zi? Wani wanalika pia ndini asata. Right, zvakanaka zukuru wangu muende zuva rakanaka tinozoonana imimi ndinokudai mangwana kumatare. Cha zikuranga. Ikali ni muliro umeneko. Zvakanaka batidzai moto zvinhu zvipise. Sabo kala pamene apa yopo mzukuranga. Yo gara apa mzukuru. Anza kutandisa mzukuranga za matenda. Jakubatsira mzukuru wangu. Yeah. Sindo ndo achani mwepo. Hanzi zindo izuko. Kuti aruramba nemudzi. Ndamurui atete ndomiswa nevarui munurui atete kana izvezvi upenyu hwangu hapana vese ava vanin'ina vangu havati mutambo kunenhawe vandomwa mukozi wedu but haisi mhosva kushandiswa nevarui saka ingoda kuti upenyu hwangu ndinoramba hwakadaro saka musaninyararidze urui hwavo ndeutoro wetoti vanditi ivo vachiruwe vasanditi iweyo vachiruwe vanogona kunge vachitoruyawo ivavo Uninyarariza nanasisi wenyu ndosaka tiraisa kuchenesa imatete kana musingaroi hamuroi but nyararai hamuna kubatwa uroi asi muri atete nyararai hamuna kubatwa uroi asi nyararai atete ndiani ramai nhasi zvapera dzatsvaizvo hausi kugutsikana aenda kugutsikana but ndida kusunungurwa saka ungoda kugutsikana kurova atete vako ungada kurova atete vako nekuti tabvisa zvinhu zvavo vanotoningirina kachine hasha chanetsa nokukwamva mwabva goridhe chamwati munhu mari isingabude ichidyiwa nemahureka handingona atete vake hure atete vake vanenge vachitobata mushonga yakaipa kuti mari yesiendo pane moto apa gani Dave pane moto iwe shamwari seuda kuuraya munhu iri umauraya munhu zveshandei izvi ndo zvapedzwa nematare izvi kuti ogare zvakanaka zvinoiwa kuti munhu ataura nyaya yake nhaye mukanyi yehovha wati iwo ndada kumuuraya nepfumo macho zvinoshanda iwo wada kukundima matare asekuru itanda kungopiwa zvese zvakapiwa vamwe nhasi dzidza rese nhasi handiri kuona nhasi
Ikupisa kwa cheshu kesho. Noso sununguru wasawiri. Musuru wasununguru. Nayo arasa from Let us help you grow your business and reach more clients. Come and advertise with Zimbabwe's biggest online news television. We have a viewership of over 280,000 subscribers on YouTube and plus 369,000 Facebook followers. Bring your video advert, 30 seconds, to put on YouTube or Facebook for $50 per post. A JPEG flyer with text, $30 per post. Text with link, address, contacts and services, $30 per post. JPEG flyer plus audio, $50 per post. Squeeze back overlay, L-shaped advert, maximum length, 30 seconds, $50 per post. For more details, contact Sylvester on 077 376 1800 or Daniel on 777 655 618 or email on slymediastreaming@gmail.com.